Kuti nditaure nyaya yepfuma iyoyo, eh, unenge uchiona nomatauriro anenge achiita mukuwasha wako changamire. Zvinosakisa kuti utaure nyaya yepfuma kuti pfuma yangu ndozi Aiwaka, aiwaka baba. Eh. Mkwasha wenyu hapana paakabapikisa nyaya yepfuma nekuti akati kubai mazuva mashoma shoma adarika hapana paakapikisa izvozvo. Nyaya ari kuacha nyaya yekugara kumba kwavo nekushaika kwemari. Haisi nyaya yepfuma yaari kuramba. Asi kuti pane kakusagarisana karimo mumba umu kamaifanira kunga makagarisisa imi sababa. Mai sababa mamhanya kupfuma asi muchisiya nyaya. Ya, tiri ipapo pamwe pacho pataida kuti tibatsirane. Tingaite se tiri kusiya nyaya yababa ava nokuti takanzwa donzvo remusoro wenyaya. Iyozvi takafokasa nenyaya yababa ava yokuti vari kuda pfuma ka ndiri kuona sekuti tinenge tarasika. Nekuti tinenge takurudzira kuparadza musha uyu iwo usina kuparara. Baba ava vakangoleka chete panyaya yekuvaka musha wevana. Ivo vari kumhanya mhanya panyaya yekuda mari. Mukwasha abva kunokubvisira pasina mwedzi abva kokubvisira 600 wobva wamukwirira mudare kuti ndiri kuda futi pfuma yangu. Mukwasha yetotaura kuti anga asingade mukadzi. Saka nyaya yenyu imimi tiri kuita sekunge tiri kuiignowa yekuti muri kuda pfuma. Chatiri kuda kunyanyotsvaga ndechekuti ava vaviri ava vadzokedzane, imimi muvepo pakati pavo pakuumba musha uyu. Dare rino haripo pakati pekuti ripesvere kana kukurudzira kurambana kwevanhu, riripo pakutovakiridza misha inenge ichida kuparara sekukundika kwamakaita imi kuvaka musha wemwana wenyu, nekuti izvi muri kuda kukutura nyaya dzese kumwana wenyu kuti iye aripo muridzi iye aripo muridzi imimi sababa mune penyu pamunomira muchinyatsotsiura kuti ko izvi wakazviitirei izvi wakazviitirei ndada kuti pajeke kuti imi mungazoti ah, ko sei vakuti nangananga nenyaya yekurambana kwevana ava asi ndati ndiri kuda pfuma yangu pfuma makatopirwa asi mataura kuti masvondo mairi yapfuura ah, mwedzi wapera saka munoti mwedzi wapera mwedzi uno muri kutoda imwe mwana wenyu wacho haako kumurume mwana wenyu wacho ari kuba mari kumurume akabatwa nemushonga imimiwo sababa munopati kudini mwana kuri kushaika mari kumba kwake abatwa nemushonga imimi muri kuya kudari muri kuona here kuti nzvimbo yekuti muzorodze mukuwasha wenyu kune zvaari kunyangadzirwa nemwana wenyu muri kutomuwedzera bp yake kuti iwewe uri kubata mushonga uri kubirwa mari pamusoro paizvozvo ndiri kuda futi pfuma yangu ko imi madii kumbogara pasi nemhuri dzenyu idzi uyu mumutsiura u eh, kutsiura takamutsiura mambo changamire kutsiura takamutsiura eh, makamutsiurei imi nyaya musingadzizivi imi maitsiurei imi aiwa atete vacho ndivaimutsiura vachigadzirisana ndanzwa kana ndisina kupotsa ndanzwa mati imimi nyaya idzi dzese dzaari kutaura handidzizivi Aiwa idzo handizive ipo pandizive. Saka aitsiurwe imi. Aitsiurwa natete vakaigarisana ndani natete vavo nasadombo. Tete imimi baba tete vakagadzirisa nyaya yevana yemwana wenyu imimi havadzokere nenyaya kuna baba kuti baba changa chichinetsa mukati memba yevana venyu ndechakati nechakati nechakati tagadzirisa tasvika apa havadzosere ana tete havadzosere here nyaya vakadzora nyaya changamire vadzora nyaya kudaro ndobva tagadzira ndobva tataura ndizvo ndobva ndidaiwa Imi atete chiendai nomuzukuru wenyu kumurume wake before aenda nomuzukuru kumba kwavo kumurume ndizvo murume ndiye akazotora mbashi vakuda kugadzirisa kuti vagadzise vagare zvakanaka ndipakatora murume kuti mukadzi andichada akutora mbashi akukanda panze kuti vagadzirisa vataurirane kuti vagarisane mushe murume ndiye akazomhanya kutora mbashi dzakachikanda panze dzomukadzi wake Mirai makadaro ndakuda kudzokera. Sekuru kuti andati muenderere mberi napo pane panga chida kungoti ndingokubatsire padikidiki. Pamuri kuita kunge manga maona kunge muri kudhonzera negurukota ka. Yange iri nyaya yekuti imi mamuchiti handisi kuzviziva. Mukuona pamazosvika maenda navo. Mazosvika pamaakubvuma kuti tete vaidzorera nyaya. Saka tete vakadzorera nyaya kwamuri kutaura kuti havana kukuudza here nyaya yacho? Vakuudzai ka. Eh. Kana vadzorera kwamuri nyaya maiziva handiti? Eh, eh ndopanga pachida gurukota kuti imi maingotaura kuti nyaya dzaiitika pandaidziziva tete vaindiudza full stop moenda mberi. Zvino mukati handisi kudziziva asi tete vaidzorera kwandiri. Vadzorera kwandiri ndaidzorera kuna tete. Tete vadzore kudzorerana nyaya kuzivisana. Kana madzorerana nyaya mazivisana kana mazivisana waiziva. Saka nachingoendai mberi muchiti zvainetsa pavana ava ndaizviziva asi ndakazviiginowa setola kwaita gurukota ndazviiginowa ini chandiri kungoda chete kuno uyu nokuti akazobvisa gupuro ndiri kungoda pfuma chete zvekuti uyu arambiwa ndabasa nazvo ndi chandiri kuda ipfuma moenda muchidaro eh, eh. dare roziva manje kuti mimi hamuna hanya nei nemusha uyu chamuri kuda imimi ipfuma asi kana imi muri pakuvaka ndopari kunzi dzokai pane gurukota iri kutaura kwariri kuita kuti imimi musati mataura pfuma. Tangai magadi because kuno kwakusi nyaya yekungoti tinoenda kwamambo doti tokunotaura pfuma yangu mukwasha achapfuruka. Tikaya kuno kutotanga tatarisa futi kuti tezvara wacho iwe pauri chii chiri kumboitika panyaya yenyu. Hatingosvika kungoti mukwasha uri wrong. Hee tezvara totanga tanzwa. Saka ipapo pane nyaya pairi ndepekuti chiendai mberi negurukota muchienda naro imimi mabvuma kuti chokwadi nyaya idzi ndaidziziva. Ini ndandoda kutanga ndadzoka peke ndokupai mukana. Ndadoda kudzoka. Imimi asikana muri kuti kudii nenyaya yemusha wenyu? Murume wenyu munomuda? Iwewe uri kuti kudii kana nyaya idzi dzakagadziriswa pamusoro pemudzimai wako? Pamusoro changamire. Eh, tiri papo. Inini ndiri kuti mukadzi handichada. One, chikonzero chandiri kutaura kuti handichada mukadzi. Ndikaenda kuudza tete babi 150. Ndobva ndati atete, sare nemuzukuru wenyu musare muchimuudza nhau yemari. Nekuti kana ari atora mari, dzakudzi adzorera mari. Mukadzi akayakumba ndisipo ndichibhera foja panext door. Akasvika mumba akapinda. Handina kuona zvaakaita mumba. Ndakazoshedzwa ndichinzi mukoma mukoma maiguru vauya vanga vakukicheni. Ndichisvika mumba ndichivhura wardrobe ndakaona papa nemari pamwe yamushonga. Pane mari papa ine mushonga. Eh, pamwe yamushonga pakatohwa mari iye. Abva mumba mukadzi wangu. Eh, Changamire, ndiri kuti ndakatanga kuona musha wake kutanga kake chitu ndatorewa mari mumba pamweya wamari 3 pakatanga kutowa 20 dollars 4 150. Right, mira wakadaro baba, muri kuti kudii nezvekutaurwa nemwana wenyu? Ah, mwana zvipariyo Makati zviri kwaari ka hamuna chamunenge mavaka mune zvamaka chatazvibvunzira imimi kusvika zera ramurira muna unetsana nadzimai venyu here? Ikaka ndozvandabvunzira kuti imimi semanetsanirano evana muri kuona here zvaane tendero yekuti vasvike pavasvika apa imimi sababa? Ah, serious. Saka inini ndaifunga kuti chinhu chekutanga baba imimi nemwana wenyu maifanira kutanga mambonogara pasi. Ava tezvara vanoda kubatsirwa e, vagare pasi nemwana wavo. Iye mwana wavo pachawo, mwana wenyu mamunzwa zvaataura? Ati kudii? Simaona manje. Saka kutaura kuti pane zviripo zvinoda kungogadziriswa. Saka vane vana here vana zvino muri kuona kuti vanhu ava vachangotorana vachiri vana vadiki havana kwavati vaenda maakutoparadza musha iwoyo ayo tangamiriri ana mbudzi ya saka chatai tisati tavharira kunze vamwe vanogona kuva nechekutaura asi ini ndaifunga kuti chinhu chekutotanga imi maitanga magara pasi nemwana wenyu ava baba kugara pasi nemukomana uyu mune dzakawanda chatinoti kugara pasi inyaya yekudzidza mune zvamadzidza zvakawanda. Chokutanga ndechekuti aiwa hungu tanzwa maproblems aita kuti iwewe wauchada mukadzi asi mukadzi wacho hasati tamubvunza uyu kuti tinzwe kuti zveshuwa here mushonga wawakaona uri muzvipfuko zvemudzimai wako wanga uri mufomu yerudzii kuti wanga iri liquid fomu here wanga uri wehupfu here wanga tiri timudzere Uyezve wamubvunza mukadzi wako akapindura achiti ndewei? Uyezve nemafambiro awakazoita iwe ukazobva kuti wanga uri wei? Shonga iwe. Pamusoro chavanhu. Amai budai panze nomwana. Mushonga unga uri wepauda. Uratidza kuti ndewe muti ukadzurwa ukakuyiwa uri wepauda ukasungwa nekapesi. Ndikabvunza mudzimai kuti madzimai mushonga uri muno ndewei, mukadzi wangu akanditsikira madziro. Asi dai mukadzi wangu inini akandiudza kuti baba mushonga uri muno umu ndiwo unoshanda zvakati pamuviri pangu. Ndanga ndisina nyaya ndaiti ndaienda aho ah, iwo handizivo kakuriro kakaita kumba kwavo. Kukura kwatinoita isu mukurarama vamwe vashandisa mushonga vamwe munamato takasiyana siyana ndanga ndisingazoenda kumberi kwesoko chakazondipo ndiende kumberi ndechekuti mukadzi wangu akanga aramba mushonga zvichireva kuti kuramba kwanga aita mushonga uyu ndipongoro kutei inini inini ndikaenda kuna atete ndikati atete wanga uri wepauti mai mushonga wekutorwa nemumaoko uyu ukuziva here wakabatwa unawo Pamusoro ini handina kana chandinotombozivawo zvangu panhau yemushonga. Hauna kubatwa nemushonga? Ah, ini zvemushonga ndizviziva. Oh. Atetere musikana uyu nyaya iyi ikasvika kwamuri ikanzi kudiko nyaya yemushonga kana vari munhu. Atete. Atete oye. Nyaya yemushonga ikasvika muri ikoko zvenyu mungatore nguva mutaure. Taura iye mushonga ikasvika kuti mukaite kudini? Yakasvika. Simukai tete. Atete vari kutaura ndomurume here kana ndomukadzi? Ndomukadzi. Alright. Ya yakasvika. Airai tete. Zveshuwa hungu yakasvika. Ini ndichizobvunza kuti iye muramu wangu uyu kuti mushonga wanga uri worudzii? Vanzi ndiwo powder wasingatuchena anotutema so. Ndobva ndati mushonga zveshuwa munhukadzi. Ndakamupindura kuti munhukadzi wese anoshandisa chi mushonga ndomhinduro yandakamupindura. Ndobva anzi ndobva ndati ko makazoita sei mushonga? Vanzi mushonga wandakaudzwa natete hamhena vatete vakanzwazivowo. Ndakati itwa taya pachi pamhararano. Ndobva ndati aiwa. O muri vangu maita sei? Omayana kuno taona kuti ndorudzi unoshanda chii pedza yako takuda vanzi mukadzi uyu handisi kumuda ini kana notsoka yake chaiyo handidi kuona papi pamba pangu muratako muramu vanzi aiwa handichanoda Tapanzi. Ko nyaya yemari yamukutaura vamunzi imi mukatora mari nemaika muchipabiri. Mari andinombotora ari kundinyepera ndakatora mari yandisina kana kumbobva ndakatora mari. Manongova ikadiko muri mese. Mati Manongova ikadii muri mese muri mwenyu. tane 4 months. 4 months. Alright, alright, alright. Regai tibva ta tatongoipinda nyaya iyi tingaswereri tatone almost one hour nenyaya imwe chete tine nyaya dzakawanda dzatida kuti dzipinde mudare. Amai manzwa dzataura murume wenyu mati mimi zvipomerwa zvaari kuita zvese ndiri kuzviramba asi iye kuti handichada mukadzi muri kuti kudii? Anongotendekana nazvo zvaari kutaura. Asi murume amuchida here murume wenyu? Eh, Dai kuti murume nhasi uno ataiwa ngatidzike kumba muri kuti murume amuchiri kumuda. Eh, ndoidzokera. Ndodzoka kwauri zvakare iwewe. Uri kuti kudini nyaya mukadzi adzimai kuti anzi murume wangu ndichiri kumuda. Kana akati nhasi ngatidzoke kumba murume ndichiri kumuda zvaari kutaura zvese ndezvekunyepa. Ari kundinyepera asi murume wangu ndiri kumuda. Uri kuti kudini? Masoro changamire. Ndiri sei inini Beyonce. Ini kutaura pamberi pedare mukaja mukadzi handichada. One. Alright, tazvinzwa. Dare ramambo doti harisiri kuedza kuda kuti tirambanise vanhu. Tinenge da kuti tiedze kubatanidza dzimba dzakadai vanhu pane 4 months vanhu ivava vachidanana mari imwe yakatoenda. Zvichida ndakanzwa pakati yozomhangarwa nyaya iyi anzi atore nhumbu mukadzi ye 4 months ndizvo atozane nhumbu ye 4 months asi imba yakuparara. Asi mazvinzwa mega vabereki vari mudare kuti hanzi handichada mukadzi kana kada kuti manikidze imba iyoyo haisimbe. Chinoratidza kuti iwewe handichada mukadzi pamberi pedare ramambo ndechii chaunogona kuratidza nacho kuti ah izvo mukadzi handichada chinogona kuratidza chii pamberi pedare ramambo ndechii. Masoro changamire. Abereki, ateererei. Chinja, chinja. Right. Baba, muri kuti kudii mwana wenyu ati achada mukadzi abvisa gupuro. Mwana wangu akauya achada mukadzi atoda muroora here? Pamusoro baba. Inini ndinoziva nhamo yandinayo mumba nemukadzi. And muri baba wangu. Abereki nyararai chotererai nzeve. Hakusi kuti ndakushorai, sorry henyu, muroora makamuchimuda. But nekuda kwezviito nemabasa, ini mukadzi wangu ndiri kumutya. Anobata mushonga, anogona kundiuraya. Ini kumba kwedu apa ndisingazivi chinhu chinonzi mushonga. Anenge zera rake muti usati wadzika midzi. Ndinoita sei? Zvakwana. Atizvani. Anhu mukuwasha wenyu handichada mukadzi. Munoti kudii? Ah, ndikuyanzwa mai mbotangamira. Hapana chanenge ariyo kana kutaura. Mushure mezvo kuti aramba mwana wangu pamusoro modari. Ndinotenda. Tobva tadzoka paclaim yedu yamataura yaya kuti ndikuda pfuma yangu. Totenda. Kunzwika. Totenda. Uri kuti iwe wanga wakabvisa chii chawakaendesa kwake zvakawaka. Pamwedzi yandanzwa chii chawakaendesa? Ndakaendesa 600 kwateka. Ndaendesa 600. Une list reramapamakanyorerana kuti 600 yangu yandabhadhara iri kukavha zvikamu zvikamu zvinoti zvinoti zvinoti. Pamakanyorerana pa 600 yakabhadhara chii 600? Arongedza mukadzi amafonda ari East Africa akatitakura. Akarongedza. Baba munogona kutibatsira zvakabhadharwa ne 600 yakabhadhara chii nechii? Yakabhadhara pamusoro changamire. Pa 600 yakakavha chii nechii? Ah, zviverenge izvo chiri hapana kana zvonhikini. Zviverenge kuti zvikuverenga kuti dare zvakidai kumbonano chii chii ndizvo zvakapinda imomo. Yakambopinda muzviverengeto mari iyoyo haina chayakakava zvikunzwika. Saka panozodiwa zvisungirwa zvinodiwa unozvinzwisisa. Saka zvisungirwa zvinoti mombe yemasungiro koya mbudzi dzemushonga dzinoita fo koya machira koya gumbeze ndozvisungirwa izvozvo ndizvo unofanira kuzobhadhara zvinhu izvozvo zviri kunzwika izvozvo chete ndizvo unofanira kuzobhadhara ndambozoona mamanyoresa kuti panoda mombe yeumai panoda mombe masungiro chichipa claim mamakazviwana kupi izvozvo tanga takanyora chiri mombe nhatu tanga takanyoresa chiri muchindedzei mombe nhatu idzodzo mukono masungiro eh. mombe idanga idanga inobviswa paita sei idanga imimi ayo inenge abereki nyararai mukono masungiro nomombe nenge umai ndizvo pakutanga igobvisa zvandataura zvisungirwa zviri kunzwika mombe masungiro mbudzi nemachira negumbezi zviri kunzwika vari peri adzimai venyu varipo vari kupi tibva tatungira zvipedzi amai vaitinzwa kuti muda machira mamitazi mangani erudzii jira rakaita sei mukwasha anotsvaga zvinhu zviriwo izvozvo Pamusoro idare. Ini ndiri kudawo machira angu anoita 40 meters. Nyarara abereki. Eh, regai titendare rimwe chete kudare ramambo dotito machira agara atongobviswa asi 40 meters dzanyanya amai 40 dzanyanya meters Kana dzanyanya vanondipawo 30. Kazhinji mudare rino machira ari kuuya ma 20 meters, 15 meters, 12 meters asi makangoendawo average kuita vamwe 20 meters machira yakanaka mobva vapiwa nemari yenyu yekusonesa pamusoro machira obva auya nokuti kuti amai Ah, ndiri kuzvinzwa kana 20 meters dzacho ngavandipe ne 50 dollars pamusoro. Jira muda rakaita sei kana vakunotenga mukwasha? Ndoda light blue. Murinzwa mukwasha ndichasida jira relight blue. Hamuna munozounza 40 dollars yekusonesa jira. Ne 20 dollars yekutsitsa bhezi. Rababa zvinhu izvo zvinouya rini mukwasha? Pamusoro chakadii? Ini ndisini. Indotori motifoji. And ndakatenda kubviswa 600 wacho zvane chido chokuroora mukadzi anogara nepamba. Ndawana 2000. Ndine vana ndinoshanda navo, hanzvadzi dzangu nemunin'ina tiri nherera, hatina baba naamai. Ava vari kuseri kwangu vandiri kuti baba, munin'ina wababa havagari kumba. Saka inini Alright, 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 tapedza. Ndiwo zvaunozoita. Ndinoda kungokupa svondo mbiri. Handa kuti zvinoya zvakakwana. Ndoziva kuti wati uri nherera. Unorarama une kurima handiti. Eh, asi uchandotsvaga pazvinhu zvandataura. Tati pane mbudzi. Pane machira, pane gumbezi nemombe yemasungiro. Ndiuchaziva kuti mambo ndava ine zvinhu izvo asi zvizokumbira mwaka nenguva wekuti zvasara ndichazozunza mwedzi unouya here mwedzi mitatu here uchikumbira kuna mambo asi wamboudza zvinhu zvaunoudza zvikubatika. Ya, ndichiita sekudaro changamire. Ndoenda kunoshawawo. Muchachaya madhini. Tokumbira kwamuri kuti mudzimu inditungamiriro towanocha mari yondisungirira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.